Hello, makadienyu. Munotamba here? Tinotamba kuri sei? Kwakanaka. Ndiani wangu? Ndibamo munini Kefas. Kefas ani? Kefas kubve kubocha. Ndiriwo mubocha ndosaka ndiri kubvunza. Ndiri munun'una wemurume wako. Wow. Ehe. Alright. Waende piko mjaho? Uri kuoni ni kubasa kwa Mtare. Kwa Mtare? Ndiri kwedze kude kumubata mani, asi kubatika unono. Kune nyaya iri unono. Yei. Kune wanga akataura here ngezve akunda ari pabechina farm. Akunda ani? Ake. Ana ani? Ake iye munyawo. Ana yani mai acho ngati? Wange ana asirivia wekwana matanda iyo. Oh. Pane unozi benevolence. Ana munyaradzi. Eho. Aita sei. Nyaya iri kunesa ngeyekuti manje anhu anga ari kugara nawo manje iwo ana tezvara wavo ari kuti mukomana uyu wane nguva asutumidzire chikafu bawena. Saka inini ndiri kutrai kumubata kude kudai. Inini ndinotoshandawo maMutare momo asi handisi kumubata ba mukomana uyu. Saka ndazototi nditrai uku ka ndizwa kuti pane zvetingaita here nda anga ari kutoti ari kutoende pabechina papolisi payani kunofambire nyaya dzakona. Saka handizi kuti imwimwi mungandibatsira seini manje. Ndomubatsira ana changani? Airi. Ini nandaziba inini ana ndinoziya nge ana ekwawo nini ane ari kumberengwa ndiwo andinoziya. Halo. Alright, ekwa matanda zvezvakaita ngechekuti uyu mukundi waekwa matanda uyu wakafambidzana nemurume wako mazuva anga achiri kuchikoro. So paanga achiri kuchikoro kwete kugoridhe ba kuchikoro. Zvadaro hino seanhu anga achiri adoko ese semhuri taindobatsira paakazondoti ndaakukwanisa kusenza iye weuko uyo unotozviziva kuti kune ana ari unono ana Beniwo. Handizi kuti iye wanga asizi kubhuira ngenyu. Nani nyaya itori nyowana ndiziba. Orati regai nini ndizokubvipa indapa natete hanzvadzi yake. Pamwe ndiwo acho angaziya nezvazvo because inini handina chandinoziva ba. Nditete ani? Bati? Nditete ani? Tete Memo. Munondoti bambobhoni ndiwo afona. Saka chiri kunyanya kushupa chinyi isapoti here chii? Isapoti iri kushupa panyaya iwe nawe. Ana acho ambokura sei? Kamwe kari mugrade 7, kamwe kacho kari kuzi kari kuende kuform 1 here. Ndi Beni na Itai. Beni na Itai? Benevolence na Itai. Eho. Alright, mina ndisike panatete acho ndokuudza ndasike panatete ndichadzipe panhamba idzodzi. Anyamunya, esi. Muri sei? Ndinoda kuti kwamuri ka muri munhu akasimba. Hana yako yakasimba. Wazwa here? Mwati. Une hana yako yakaita zvokugwinya kudai. Ndianiko? Iwewe zvoita manje unozoti taita sei? Tandotsvake namba paonini pafoni papo. Tochone dzakatozi munya paya. Tikati nhasi toda kufonere munya tichitomutwitidzira. Iwo chotodaira paya. Uri kutaura nachaya maningi nalampi paDiamond FM mwaMutare. But hamuzi kumbopatika nge, hamuzi ndazozwa uyu ari kuita kutaura kuti azisisa kuti anozi Memo. Saka uyu anga ari kukutaurira kuti sisa kuti anozi Memo ndiani? Wanga ari kutaura ari kubasura ironi. Ndakadzeda tubva nawo yetu tutobve kubhora. Ukati ana yange apendi sikaziyi.
Andiazivi ndinoziya emberengwa ndiye ndinoziya. Asi iwe waide kuzomubvunza uchiti. Waide kuzomubvunza uchiti. Ndatomufonera ndichiti ana kuya. Ngati but waibva wamubatsira here kubhadhara maintenance kana kuti zvaitombotanga muma1 aitanga? Handisaitomboite zvemaintenance bandaitotora nacho ndogara nawo. Maikuru ayo uri nyama yo ndazwa zita ndiani? Ndinogara nawo anacho nekuti anenge akandofananawo nangu. Right, zita ndiani uri murora wakanaka iwo? Mati? Zita ndiani uri murora wakanaka? Ndinozimata machisi pachase amapo. Urambe wakagwinya nemurume inemeta aita sei ndewakoto zvikumba zvese. Handitika. Chichingamidza ako akaterere Diamond FM panguva inoi. Alright, ndinochingamidza mbuya machisi pachase amapo nehanzvadzi dzangu dzese epamachisi nemukhanzvadzi yangu iri Harare. Nana mbuya kuretu, mbuya musha. Right, ndinochingamidza chikuru. Unotaurire munya kuti anachaya afona. Wazwa here? Unotaura kuti anachaya. Ndazizwa. Eho, ndazwa, thank you. But she was composed, buddy. She was composed. Kwenini ndadazobatwa kesetswa. Pane pazokoro wasetswa ndikashoti. Apa ndinoda kubatwa nesetswa ndiriko. Ndadzikisa baba, ndobva ndati composed. Bataurwa emberengwa. Bataurwa emberengwa zikazi toziya emberengwa. Kozita benevolent. Ndafunga kuti charikangana. Beni. Ndorarire top of the mind. Redada kanganwa geredada takandiro. Rechitu. Ndosaka ndatirozoti ndibambwani. Anyway, that's a prank. Tawina. Hapana. Next week ndotamba front manje. Mira uone ndoita warm up manje next week. Hapana watopedzera. Indo still skillful. Tapedza. Kwanhasi. Kwanhasi. Pano waprengwa. Zvatofamba.